Ndokumbira muzondibatsirawo. Anonzi chi? Rutora mapicture usvike zvei? Rutora mapicture inonzi makomba, andi makomba muri kuitawo. No zvinotenda. So panapa kapariitwa makomba. Ndo inonzi chi? Kuno munoti chi? Aiwa nechishoti. Yatukuita. Ai nechishoti. Inonzi? Oh, digger wood. Right, kana ndokumbudza kuti. Amuiziye? Oh, zvirudi mgomo. Anditi? Aiwa nebasa ramuri kuita ka. Ndasindambofunga. Ndekupi kuno? Masvingo. Ore road ndo inoenda ku Great Zimbabwe. Nekubvuma kwamaita ngoti tingotaura mukoma ndine chipo chandinoda ngokupai. Svike padhuze. Right, muchirima baibai kambomo. Munge muchingodyawo chipo chedu ichi. Maita basa. Zviri kushapunisa here? Zviri kunetsa? Mufunga kuti utamba? Chitotora ndechako? Iri bo. Saka wati kuno kunde kupi? Masvingo chi Great Zimbabwe. All right. Much love.